Sly Media TV, building bridges. Last time, Baba, we were not sure the video, and I started to see that. But my was that demon, the same time, reached out to the Dito Zotimaria, 2-1, to a Kushkawa Securico. Tafa, my white Anzoni, in any dinner, I can end up on profit of no moods are shaped out. No, but that's what Tora did. I know I can't end some profit of KYA. Ah, Sakandi Soso, that's the one way. Ko yekuti Misheki baba wake vari kumuchengeta vasi baba wake. Muri kurwadziwa nekuti vana vanyu vari kuti imuroi. Asi hamusi kurwadziwa nekuti Misheki asozva kuti baba wake ndevapi. Ana baba vari kumuchengeta vasi baba wake. Vakambomudza. Ndaizvo zviziva. Asi iye achizviziva. Hama mhere pakafambwa kazvizvi. Ndoba saka akanyeberwa neprofita here? Ndaizvo zviziva. Saka aiwa saka akanyeberwa neprofita here? Haana kunyeberwa basi. Saka ana Tambu vakanyeberwa, Misheki haana kunyeberwa. Aiwa ina hansi kuramba kana varume wei. Ina hansi kuramba but kufamba vachiende zvika ndokuti kwaindirwadzi. Mama munozva nyaya imwe yaita kuti cho. Kuri ita hinyi basa renyu. Ndona vari kuita. Ndizvesa vari kuvaya mukana kuti. Ndizvamutano kutona kudetsa. Yes man. Ye balingano dzenyu dzakati. Ndizvisika ringa mati rutsa isiye ya rudzi. Siya. Tambu. Rutsa kai iwe ndoka. Uyu ndiyaka kurira. Ndona kuti ndinisi. Ndina Jesu. Jesu ichi. Ndakazodzwa ndiri mhondoro. Andina kuvuta ndakasarudzwa mama garai mangazviziya nakuvuta ndakasarudzwa echi iyo kai shamisira mai vako nekuti iyo kai mauya wani mauya wani ah ndira kuchiti tomutsa kana kuti bhara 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 makato manifesta muno makato manifesta munacho mutotaura kuti ndaiva kuti endai nekudai zvota hawani mari yacho yekuya kuno iwe jamaa mutsanditsa maitotaura kuti hanzvoni sekuira itaura kwete inga ndo zvinzwa muno shaira akabuda achitaura kuti kose mira saka musarambe yanga itaura zvaita zvaita sekuwa yanga itaura sekuwa mauya muno hanzvanzi I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Izvi zvepanyama zvababa vamisheki namisheki. Chiti munoma poise. Sa mune tora sei. Aino kwatiwa sekuru ndovotoshaka basarese kuti gravita zvinoshura nezvinoshamisira. Ndizvo zvatati timbonzwa kune omaya peya yemuzukuru kuti aino tochikisa. Munochisa.
Noti kisa? Plus itu anda tampil orang puma zia orang di sini di sini di sini anda zaman di ni baba yang muncul. Es muncul. Bicara itu asli. Asalnya anak bahasa mana anda zaman itu. Es muncul dia apa fik? Mari. Eh ini mari baca. Evan orang tampil orang ni. Anda tampil aku bila sih jaga belas kan? Mari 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 sih. Wasungkan untuk fumurak. Hey, hee. Zeranai. Ya, wasungkan untuk fumurak. Wasungkan untuk fumur. Naga garanda zona untuk rumah naruh kangguru risau. Naga garanda zona mana untuk rumah naruh kangguru risau. Wasungkan untuk fumur. Wasungkan untuk fumur. Wasungkan untuk fumur. Mana anda kabereka? Mana anda kabereka ini? Wasungkan untuk fumur. Ah, kuda tinggal di lepai. Kuda tinggal di lepai. Kuda ini. Tinggal di lepai. Kuda wasungkan untuk fumur. Mana uyu? Ah, dia ni kuaku zai ku. Dia ni kuaku zai ku ku ku. Ah, anak ku zai ku tanya ku mana gaya rewewe. Ah. Dia ni kuah muda je, kuah kukuman awi. Ah, rumah nak kuah garang, kuah kari sama ni uru. Ah, ah. Imin diman. Ah, ah, kuah kari sama ni rumah nak uru. Iwan diwan uru kita orang ni ucum punca je sesuatu. Diwan. Ina diu diwan je kuita pak mana awang. Ah. Ah, mana awenya uru je kuita. Awi reci kunok, awi reci. Zahar kut, andi. Awi reci kun. Merupai petzera naib. Awi reci kun. Pedro, andi na kana simba na yeye rune naaro rumanero rugangwarisa rugangwarisa ah Pedro na isuno nezuro aruna kurara ndaka bata chimeseji chako chekunzi ndema ma direction ndema direction iwa wamu direction iko kutawi ah ina katada kuyandi nungupe usaende na iko chukwada kuenda koko iwe usaende na alright e usaende na iko chukwada kuenda anenda yeye kandi anga usaende rugangwarisa rudondi fumura rumano Saka apa muda aku di atamburi usegarin. Aci tambura aci, daka muda kari kari mana u? Kuti iye, pandaka ona uti rukangwari sa uru. Ini daka si ananai, aci zendra kuchichiche chake chama kandiu. Inga makandiu anongo mufarid zirawan. Asi runo namba chungu ti, wongo anu tambur, wongo anu tambur, wongo anu tambur. Ora ita maitam, ora ita maitam. Ah, andina ukama ni mi dirisha mari nyu mese imi mi ni mana. Ah, andina ni shina, andina ukama ni we. Zigamai. Muda utu mwanayenyu ITC. Iye, gadzo kere kumba. Upenyu wake, andi ubati, andi ubati, uri nani? Uri nani upenyu wake mwana? Kano kamitese osono tu uri nani? Iye, chamuru kudaku ni mwanayenyu tambu chi. Dozo mtaurira kana mchinge maende. Ngaende kumba. Ngaende kumba anu gari. Iye. Iye, asia nina zuzizu wabutuwa girizesho. Oh. Iye, izezi, ah! Right, so this is what you sing parini. He says, "Ane nyaimu yandani sika tumbulu kuti ife yakabuda yiruya wakuda kuburi." Aye, aye, chini zaini nini? Chini zaini nini? Iya sasa zuiya, dechi. Apa na apa? Jato pera ija. Aye, wanduzi ya ya chini. Iwe, daga muri marume zuru, daga muuza uyu, daga uuza seku mufone retiende kwa magai. Rugaga ramp, rugai zioti ruda kuyakuno. Do kwa muda kuno bati ruga magai. Ah. Sakamatindu muzi kuti asa yende kuna na kuanga chini la kuenda kana chini dani ndege aiwa gasa yende kana kana sana kadu tayari ndege tangu yamanduza isikiriti yaji ndo pata ifarao asimu kasa nduza ndo tayenda ono utazi unoni poromisa chi unoni batisa chi chakuti ndika kuuza isikiriti au muzi iwa wamu tinga yende kumba Agar. I know Zanzinda kumba. Kana adzo kera kumba iwewe. Kana adzo kera kumba. Icho chi organization chenyu icho kana chichibatsira. Ngachimubatsire nemari nekuti akaita mari hazofungi zvakawanda. Nekuti anoti vamwe wangu anotambura. Vamwe wangu anotambura mari inandigone kudzika vamwe wangu asingadyi. Inandideso. Saka mukampa mari ipapa pakuti azofungi. Haruna mari mazanorwe kuti ripechi vamwe wacho. Ndidi. Saka imimi ndiporo misi.
kuti unompa here mari yekuti apota achichengeta vanhu vake vachiwa. Aya marati. Ah saka hapana. Saka udauti ndidi. Izvoda kuti mupedzerane nemwana wenyu. Handiri kugoni kana ndiri mwana uyu. Iwe ndiri munhu mukuru kana kwauri uri mwana iwe. Uri mwana. Saka uri kufunga kuti ndaitadzwa kuri huru. Apa muri kuti muri mukuru chipa makore kana kuti pachi. Zvese. Okay. Zvo uri kufunga zvacho izvozvo. Handiti. Ahora ichisurungura izvo nyimwana wenyu tipedze kuti vana itumudzo kuti vambouya. Ah ndomurarisa kuno. Ndimiani vemwana. Ndakudza kudhara kuti handiudzi zvekuitwa pamwana wangu. Oh saka kuti muri amai vatamba ndichika. Nameno chiro zvawafunga. Ahora ichisurungura itambu zvenyu adzokere kumba aende tongoudza kuti ah vambouya vakati tisapiendere mberi nenyaya yacho. Ah uru mwana uru ndicharuroisa nemuta nhasi mutaundi imwe. Chimusunungurai. Ah. Aiwa. Iwe nezuro ndakabata message yako iwe rugararo rwakagararo rwakabata phone. Ha? Yanga iri kuti chikapo. Ngati ndakabata message kazo zeta kunge dzimwe message. Message yako iwe wangu achimu direct chikuno. Wow. Wangu achimu direct chikuno. Akatada kuuya. Kunodi. Ah, andina mutande kwa magai. Ano mutsande kwa magaye. Ndo rodi acho kaikunda kwa magaye. Ah, nezuro ndakamuti ande kuchechi kwa magaye rukaramba. Rukandinyepera kuti ndikuenda kuchechi. Mai nenchiri kuona zvese zvanoita rinomwena kuchechi uri. Waitwa busy kuda kutsvaga kuya kuno. Ora jisunungura imwana tozomudza kuti iterera zvekudwa nevabereki vako. Vauya vakati. Izva ndakana rugari kumboku handi ndakana rugari minokwa rwakambotuta womwocho rwisi wakaenda ikoko. Ndakana rugari nerwumwana irururu. Handizi. Ndakabvisa ndakarubvisa iri nhumbu. Tazvinzwa tichamupa message isusu tiri vatorwa hapana zvatokwanisa kuita. Tozongobvisa zvanzi naamai handi kwani kwa magaya. Imimi saamai semubereki mumudhonza meenda naichi. Kwa semawira amaita arute ina matimuru mukuruka matimuru mukuru aruteereri uri ukada kugeza masauti mabute chichi ha saka muri kukundikana ari ane muri vandirugoni auri vandirugoni vamwa wa aiva vamwa zviri nani vamwe ndoita zvandoda nawa ndosati inini chichendai maienda ndosati chimuzo zvanzi naamai vako. Ane zvinhu zvaarida kutaura pano zvandisi kuda kuti ataure. Handizi iyoyo nyaya iyoyo. Iyoyo nyaya iyoyo. Inomurarisa pano. Munorara pano nyaya iyo. Munotorara muri tiko. Kwese kwaanambobvira akaitaura nyaya iyoyo ini handitombofundi kuti nyaya iyo yakati. Asi ndinongoti nyaya inondinetsa. One day ndichaona kushena. One day panobva aona pachiri. Mai ari kurara pano. Kurara pano mukamurinda. Aa. Sitenda kumbakwedisa ndosara. Saka mukamusiya pamuchamusiya maenda ndopandomusiya rwodzokera ndorroisa nemota kutaundu. Eh kuna yekudaro mwana. Ndewangu 9 months ndakatakurei. Aiwa. Sinungurai mwana. 9 months ndakatakura. Ipapa haruna kana phone. Ndinorugarisa rusina handiti kuti rwite phone asi runokumbira. Runokumbira mafoni, runokumbira mafoni. Ah. Pakaipa. Saka chimudzi alright imi makamunobata muromo kuti asataure handirugoni ndakabata message yekuti rusazie kwarukuenda zvikaramba rukamukirira mangukuse handirugoni rwumumosikeni urwo handirugoni ike mati muri munhu mukuru ani mai saka petwa sema akukundwa nemwana handirugoni izvozvi rwakambonzi yohwe rune mudzimu mashawe njuzu ndikavharavhara kuti rwite rushaye simba but ha zvishandi pakaipaka saka tiita sei chimusunungura yadzokera zvake kumba ko akataura zvandisiri kuda kuti ataurizvi. Iwe ndakudza kuti kana iwe uri kuti haumubvunzi kana akuzvitaura uchandiudzi uchamurambidza. Ndinoziya sei kuti izvi ndizvo zvafanga zvingataura. Ukanzwa akutaura zita rekuti Misheki. Misheki, oh alright, ndapanza. Anzwa akutaura Misheki vanati iwe zvanzi amai ako nyarara. Handitika? Chimusunungura. Ukasadaro ndodzoka. Mukarara pano. Ah alright. Ah, ini hapana chichinoitika pasi pemvura chandisingaoni. Handitika. Hakuna.
But if you go to Runen, I'm going to say, Iye mishe kwacho asambo faka izia. Kana iru uru garamba chagiriza chagiriza shadu kute shu shu. Ingurinya iyo. Ayyo. Saka duruku batira isi nzinga zinye. Iyo kangonzu kwa kutala uti misheki. Ayyo waka. Imi mchindu uzaiga. Ani mati ura iti. Muna kubatiri wele panya ya misheki. Imi. Wata ubatiri. Ayyo waka. Ndino zia wano guna kukubatira. Oh. Eh. Kana imimi mchila kubatiri. Eh. Ndoda kubatiri kwa nye iyo. Eh. Ne uti nye iyo iiga. Ah. Yandi shungurudza. Ndosakati inini sasa huira chinditaurira kuti nyaya misheke yakadai so. Uya mwana nyandumvunze ndini. Bozi ndine chamvunzire imini rada. Ndakutotora imimi kana muchida motondudza. Iye asipo. Handi mazvora. Ndoenda nemi kuna vanhu batsira kuti batsirai asaurira vangu nyaya misheke vana vava vasipo. Chete chete. Asi kuti kudaro. Ndikukuvimbisa yaka inini. Iye pangano kuna kutuzunzwa ya nyaya, kana umbo kuna kutuzumtaura ya mimi uti nakapeza nisho wa shwishi, nyangwa kutuzumtaura ya sinani mbasirisi. Oh. Yaka mira zi nye mishi. Haa. Tukuchika kukuzi. Aewa. Inini, ni mwana wenye atisi wani. Imi mkatanga mkamendra na pamberi, se kutuzumtaura kwa muru kutuzumtaura. Tu mayani ye nyu pamberi mbitazi, musu nunguru. Eh, nekuti, nduda kuti umite za ndino simita kana zvatiada umite kukuma gayako. Kwe kuti iya anuzusara kushika ikuwaka. Isusu tako, tato peza. Ndosa kandu kutu, inguni chungundi ti mwenye mwenye ya mishiki. Ndosa zana buru wangu wa nubatira kuti, ama ya wanya ya mishiki ya loti batiru ya kanda isu. Yuba ya gaziru wa yuba ya pire ya ya mishiki yoyo. Dauti itzipikwe. Musha kapu. Aywa, mpe nyugu irowe. Iye inko nyararu wa kumwa. Aga, aga itasi. Asi mwanawe musha wu. Mishiki. Eh, saka andi, di kuti shibude futi. Aywa, oret, kuu. Alright, minzwa ya sawiri. Kukutura mwana uyu kwa mwume ndisa kutzinzari kwaki. Asicha iti makura cha wa ndisa achenge tuwa mzinzari. Ani mamu. Baba wachiti mwana waki. Asicha iti. Mkuru tambu na misheki ndia? Ndi, haya, misheki mudiki. Misheki mudiki? Eee. Saadu wa msukuda utahazikano kunzi. Eee. Ndunye ndi sukuda. Yandukuna iku kanzinza haka. Bati, asawira, imi mningi maita zunzi ilanife. Ingutura imu ana kwa wu. Mumuti ya ita kuchi? Azichai iti makurari. Ani mangani? Ndiwa 86. Makurari kwa mudzinza umbabava. Wachiti mwanawe ndi wawo. Azichai iti plaspane zimwe na uza kambu itika mashuru za usinga ziwiwe. Zivana vana iwa vawa. Ayo, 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 Asa kutu udaru. Ndutu andu kwanza kukuvi mbisa ichi. Kutinye hii nyarara kwe. Nekuti iye yu uyu. Nyayari kune zande kuti mishe kuyu. Aliku tambura, aliku zunga ira. Aliku business. Amenu kuchukuru kuza kwa anu indoku. Saka anu tambura. Munu anu ya chichemira ndiru uru. Saka urumanji. Rukutanga kufamba. Rukutanga kutasei. Iwe nye yu hii. Rukutanga msunu. Rukati hii. Mwana wenda muna matira. Hei, azizi kushanda. Hei, nda mboda izu ashamba kushanda. Saka, hii, ndo ya da kutindi chichwa girizai. Ndufunga, ndo ya bata upinyo wa misheka. Andeji. Chinuwa ya mvura mungu, zuro ze, mwana wenyu. Tawira na imimini. Tunosufone rana. Tunofone rana, tutawara tu. Tutuwa msasi. Ndiyo inyaya ya muru kunzuwa. Pasa media. Zimunyaya, munu ta ze kunzuwa. Zimunyaya, munu zona. Zaku tendirela kumumba. Mati, izi. Zvabva nekupi pano pa Sly Media tinoti building bridges pano pa Sly Media tinokupai nyaya dzinoitika chaidzo chaidzo izvi zvamuri kuona zviri kuitika muno mu Sly Media Studios mashure mekunge vanhu vadzitambu vauya kuti vazobatsirikana manzwa maona zvaitika ngatibatane mu next program tichiona kuti kumberi tinobuda nezambuko rakaita sezita ndinonzi Robert Tafumani. Oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah.
Sly Media TV, building bridges.